Uri bwere mwana. Une makore mangani? Une mangani? Unoonzani? Mukudzeani? Pan? Okay, Mbambano. Okay, baba. Tim rangu. Tim. Atingapere kumhoresana nditika. Saka ndopi mutambo wama muchifungwa nhasi tingatambe panapa? Mati? Mati? Muri kuti mutambo wamuri kuda ndopi? Uruda mutambo upi baba? Uda mutambo upi? Tete muda mutambo upi? Nae wrestling pananga pachitwa nezvepa wrestling. Kuti tite mutambo wrestling munoona pane zvinhu zvinodiwa. Ko ambulance towana kupi? Ambulance. Ambulance towana kupi naye baba? Tete matichi. Mozi pa wrestling andi munoziva kuti mumwe munhu akwanisa kana kuda oxygen kana chikoma madhokota aripo here. Tete chamuda kuita kana makura chi? Unaita chi? Andaita maskits. Zvanzi maskits. Anditi mai? Ari kutaura mwana musamuvhiringidza ane chipo chake anditi. Ndeupi mumwe muda kuita kana makura emimi? Toto. Muraidei? Munonzani? Ani? Joe. Ndizo? Doe. Mana mi be serious mana.